Saka naye mwana aiti mama ndokumbira kuti munditsvagire baba wangu nokuti ndinoshupika honai kuchikoro izvozvi vamwe kana vechidzidza inini ndinogona kurwara ndopedzisira ndaenda kuchipatara kana ndadzokera kumba. Vakatiudza kuti baba wake nditonderai ndawa. Baba vake vaishandira kuBulawayo ari musoja. Okay. Pavaidanana nasisi wangu aigara kuNkulumani 14. Saka iye paakazotakura akataura kuti mwana ndiwo atonderai ndawa. Akarwara akashaya 2018 akataura akati munikina wangu usasare uchinetseka nemwana. Zvese zvaunoda pamwana ukaona kuti mwana akunetsa ndakakuudza kuti baba wake ndiani nditonderai ndawa musoja uye anga ari musoja. Asi ndinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emoyo achapora. Right, kuna vachiri kundibata muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver ndiri pano pa Tichkach MTV apo patinokubatira inyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza naika. Tiri kudai kusangana muchirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake chanenge ndakakutakurira inaika. Chirongwa chinoichi ndiri kunyanya kukurudzira kuti kune vari kutsvaga hama dzavo ateerera chirongwa chinoichi. Zvakare kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake unokwanisa kungochitibata panhamba dzinoti 0773178338. Munokwanisa kutibata ipapo tobatsirana zvichida pamwe tinokwanisa kumuwana pamwe tinomushaya. Kungozamawo nepatinokwanisa. Saka makasununguka kutibata ipapo. Nasi panapa ndoda mbotaura namama watinawo pano timbonzwawo kuti tinokwanisa here kubatsirika. Makore ari kufa Kana pachinge paine anozivawo kuti zvakamira sei munogonawo kunge muchitibatsira. Regai tinzwe kuti tinokwanisa kuwabata here. Mama makadiko. Tripo makadi anzwadza. Ndinofara kuri sei ku-South Africa. Kuno kundizozo kurarama tichitiza chete. Aiwa ndizvozvo Mwari vanotichengeta. Aishuwa icho kwadi. Right, ndanzwa muchitaura mama kuti mune nyaya yamuinayo yakamira sei? Nyaya yangu pana sisi wangu chaya. Saka akasiya mwana. Mwana wacho okay. Saka akasiya mwana wake ndo wa 2004. Saka mwana uyu anogara achirwara zvokuti kana tichifamba naye vanotiudza kuti tinofanira kutsvaga baba vake ndiko kuti aite mushi. Okay. All right. Hey. All right. Network yangu wameno zvairi kuita andina kunyatsa kukunzwa zvakanaka. Pamunofamba vanokuudzai kuti chii? Patinofamba vanotiudza kuti tsvaga baba vake. Ndiko kuti mwana aite zvakanaka. Okay, mwana uyu ari kupi? Ari kuSouth Africa ikoko here kana kuti ari kunoko? Ari kunoko kuSouth Africa. Ari kuchikoro izvozvo.
Okay, chiri kunyanya kunetsa pane mwana uyu ari kuita sei? Anombozvimba maziso aya otadza kuona ende zvinonyanya kumita kana ari kuchikoro. Marimwe zuro anga ichichema nenzeve kuti yavharika hasi kunzwa nemusoro. Saka nezuro ndiko paakabva ati musoro uri nani. Okay. Alright. Akambodonha futi ari kuchikoro. Akambodonha futi ari kuchikoro. Alright. Saka pandiri kunhoroondo yandiri kuda kunzwa mama yekuti tikwanise kunge tichibatsirika pamwe panogona kunge pane vanokwanisa kunge vachizivawo baba vacho. Zvakamira sei? Sisi wenyu pawakashayika vakakuudzai kuti chii pamusoro pemwana uyu? Hanzi baba vacho wenge wari ani? Vakatiudza kuti baba wake ndiTonderai Ndawa. Baba vake vaishandira kuBulawayo ari musoja. Okay. Pavaidanana nasisi wangu aigara kuNkulumani 14. Okay. Anga ane vana 2. Asi pakasangana nasisi wangu anga akashayikirwa futi nemukadzi. Amai vevana ava 2. Iye Tonderai Ndawa uyu? Ndawa. Tonderai Ndawa. Ndawa. Akati ari kubva kuMberengwa ndiko kumusha kwake kuMberengwa asi hana kuzotaura kuti papi pacho manje. Okay. Paakabva kuNkulumani akabva sisi vangu vakazitakura vane nhumbu. Saka sisi vangu havana kuudza Tonderai kuti vane nhumbu yavo. Okay. Tonderai akazobva kuNkulumani akaenda kuDwelling kuBulawayo. Handizivi kuti munopaziva here kumasoja? kuBulawayo masoja. Handinyatsikupaziva zvangu. Pane nzvimbo yemasoja inonzi kuDwelling kuBulawayo. Saka ndiko paakabva akaenda ikoko kugara ikoko kubasa. Akabva aenda nemwana wake ainzi John, firstborn yake mukomana. Nemusikana ainzi Jessica. Sorry, announce engaine wana wangani uyu? John Ndawa and John Hello? Shit. Alright, sorry, network yangu iri kukata ndisikuziva kuti iri kuita sei. So mati kudini? Mati akaenda engaine vamwe vana? Vana vataiziva i2 chete, John na Jessica. Okay, wenge wasiri vana vasisi wenyu? Aiwa, vanga vari vana vemukadzi uyu akashaya uyu. Iye baba John akazosangana nasisi vangu akashayikirwa nemukadzi. Okay. Saka John na Jessica vaimuziva sisi vangu nokuti vange vakati kurei. Okay. Saka ndiko paakazobva kuNkulumani akaenda kumasoja kukempu kuDwelling. Alright. And payo 2004 pange pasati pane mafoni. Alright, 2004 pakaitika zvinhu izvi. Pane kucommunicate. Wana mwana 2004. Asi iwo 2004 February 27 February. Iwo vakapedzisira kuonana 2003. Okay, iwo vakapedzisira kuonana 2003. Vanonziva nokuti sisi vangu vaishandira kuNkulumani parodhi vechitengesa masafu, zvinhu zvakasiyana siyana murodhi asi. Saka vakaonana ipapo murodhi paaidarika ichibva kubasa. Okay. Ndiko kwavakaonana ipapo asi Tonderai atingati akatiza mwana. Nokuti sisi vangu ndivo vakaita wrong, havana kuzovaudza kuti vakazitakura. Okay. Ndiri kukunzwai. Saka sisi wenyu wakabva wangobva ikokoko wenge vakavimbisana kuti vacharoorana here naTonderai Ndawa? Network.
Muri kundinzwa here? Ndira yanga sina mukadzi ndiri kunzwa zvakanaka. Network yangu iri kunetsa, ameno zvairi kuita iri kumbokata. Ndiri kuinzwa kuti iri kukata. Ndenge ndiri kuti natonderai ndawawa wenga wasina kumboronga kuti wacharorana, wakangoitisana mwana chete, sisi wenyu pawakaona kuti wane nhumbu wachibva waenda. Vakaenda Tonderai ndiye akaenda sisi wangu vane nhumbu. Asi sisi vange vasati vaudza Tonderai kuti vane nhumbu. Okay. Ndiko pavakazoenda kukempu kogara ikoko basi. Ndiko vakapedzisira kuonana ipapo. Saka iye paakazotakura akataura kuti mwana ndiwo aTonderai ndawo. Akarwara akashaya 2018. Akataura kati munikina wangu sasare uchinetseka nemwana. Zvese zvaunoda pamwana ukaona kuti mwana akunetsa, ndakakuudza kuti baba wake ndiani, ndiTonderai ndawa, musoja uye anga ari musoja. Alright. Saka imimi pamaitaura nasisi amuna kumboitawo communication naye here Tonderai ndawa, amuna kana phone number dzake? Hatina kana phone number kana pictures wayo hatina. Asi vakati aishandira kuLueling. Ndiko paakaenda ikoko koshandira kuLueling. Okay. Atazama kumutsvaga chero kumaFacebook nevana vacho hatisi kuvaona. Okay. Wana wasisi wamwe wacho wakaenda nawo? Aiwa, vakaita mwana 1 chete uye. Wakaita mwana 1. Aiwa, ndiri kuti wamwe wana wakaenda naTonderai makambowatarisawo here pa Facebook? Takavatarisa hatina kuvaona. Okay. Alright. Saka mwana waTonderai ndawa uyo akura sei wamuri kugara naye mimi? Akura ndiwa 2004 February musi wa 27. Okay. Tinotenda mama. Saka iye ari kutiwo chii mwana anombotaurawo here nezvababa wake? Anozviziva. Mai wake akamuudza, haana kumuwanzira, akamuudza paakati kurei angari pa Form 2. Akamuudza akati baba wako ndiTonderai ndawa, iwe uri mushona, baba wako ndiTonderai ndawa anobva kuMberengo, angari musoja baba wako. Okay. Anozviziva. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka naye aiti. Sorry, taurai tinzwi. Saka naye mwana aiti mama ndokumbira kuti munditsvagire baba wangu nokuti ndinoshupika, honai kuchikoro izvozvi vamwe kana vechidzidza inini ndinogona kurwara ndopedzisira ndaenda kuchipatara kana ndadzokera kumba. Saka ndokumbira kuti mundibatsire nokuti pare zvino haagari kuno kanogara kuchikoro kuDurban. Isusu tiri kuJohannesburg, iye ari kuDurban kuchikoro. Alright. Saka kuchikoro uko ari kumuendesa ndiani? Ndimi? Ndisu tinomuendesa kuchikoro. Pana sisi wake, asi sisi wake haazi mwana waTonderai. Asi mwana waTonderai? Anga akarorwa sisi nemumwe murume, pavakadivhosa ndiko paakazouya kumba. Paakauya kumba ndiko paakasangana naTonderai. Okay. Alright, aiwa ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka uyu Tonderai ndawa aibva kuMberengwa ndokwaiwa kumusha kwake? Okay. Saka vanhu 2 awa hawana kumbobvira wagara wese kwenge kuri kungodanana chete? Havana kumbogara vese, asi sisi wangu aienda ikoko kwailoja Tonderai. Aienda ikoko. Jessica naJohn vanomuziva sisi. Jessica naJohn ndo vamwe vana vani ava? Vana vemurume. Alright. Jessica naJohn vana vaTonderai ndawa? Asi mai wavo
anga akashaya iye akatsanangura kuti mukadzi wake akashaya akasiya vana ava2 John naJessica. Okay. Saka sisi wangu aimboenda ikoko John naJessica varipo, saka vanomuziva sisi wangu nokuti vaimufarira vana vacho vechifarira sisi wangu. Okay. Alright, ndinotenda mama. Saka toti isisu Tonderai Ndawa uyu over anzwa kuti mimi muri kumutsvaga, mwana wake ari kumutsvaga, anenge akuita sei manje? Anokwanisa kunge achikubata ipapi? Panamba iyoyi. Ndiyo namba yangu yandinoshandisa chete, handina imwe namba. Okay. Imimi motiudzawo kuti pakuzofamba nokuti munogona kuti manzwa kuti ari kupi, munenge makuda kuzofamba ka. Saka tokumbirawo kuti mutiudzewo kuti zvinofamba sei ipapo, tokugadzirirai kuti mugone kuenda. Alright, zvatinoita manje mama, izvozvizvi hapana chinenge chiri kudiwa hacho, asi kunze kwekuti tikanzwa kuti Tonderai Ndawa ari kupi, tinenge takukuudzai kuti izvozvi tareceive phone zviri kunzi ari kwakati, kana kuti chimboenda motarise kwakati, ndo panenge pazodiwawo mari dzetransport. But pari zvino regai timbomhanya tione kuti pane patinokwanisawo kuudzwa here kuti tokwanisa kumuwana papi Tonderai Ndawa. Aiwa, tinotenda hanzvadzi. Tinenge tichingofamba tese tichingoonesana. Tinotenda. Alright, saka mukomana uyu mati ane makore mangani izvozvi mwana waTonderai Ndawa? Ane 22 years. 22 years ndiwa 2004 February. Okay. Alright. Musikana. Musikana. Alright, mati Tonderai Ndawa enga ane vana vanoti ani nani? John naJessica. John naJessica. And then pamwe vanogona kunza kuti mai wacho ainzani. Mai wacho ainzi Sinikiwe Sithole. Ndewakwa Sithole. Sinikiwe Sithole. Alright. Sinikiwe Sithole uyu aibva kupi kumusha? Aibva kuLupani kumusha. Okay, Sinikiwe Sithole. Sorry, network yangu yatanga shanje manje. No, shame. Hello? Shame, network yangu hazina moto. Muri Zimbabwe ndo chirongwa chatiri kufamba nacho, ndofunga manzwa nyaya iripo, ndo mamiriro akaita nyaya iripo. So thank you very much kune vanenge vakadengezera chirongwa, kune vanokwanisawo kunge vachiziva, munokwanisawo kunge muchitibatsira. Ndofunga manzwa kuti ndo mamiriro zvakaita. Anzi murume uyu enga ine vamwe vana vanoti John John naSinikiwe. Amai vacho vainzi John. Murume uyu enga ine vamwe vana 2 vakaenda navo vanoti John naJessica. Asi amai vakabara mwana uyu ari kuda baba wake nhasi, mai vacho vainzi Sinikiwe Sithole. Saka thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai, rambai muchitibatsira, rambai muinesu. Chirongwa chinogona kubatsira umwe munhu akaona hama yake. Saka tinonyanya kukurudzira kuti rambai muchiona chirongwa chino,
uye zvakare uyo ari kutsvaga hama yake anokwanisa kuiona, tinokwanisa kusangana mumhepo imomo. So thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai, rambai muinesu. Mwana vakukura anobvunza mibvunzo yandisingagoni kupindura. Mama baba varipi, chinza rangu ndere, moyo wangu unorwadza ndichitsvaga mashoko. Mwana anoda kuziva dzinza rake, mwana anoda kuziva baba vake, ndomuona kupi, Mwari ndibatsirewo. Misodzi yangu ichakugutwa nani, ndaishungudza Yuraya ndaingakafa kare. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva.